ine claim yokuti Simba ikesi number 47 Simba yangane kesi yokuti yakatongwa ichiti anofanira kutsvagwa kumbowo uzere wekuti iye wakatora mukoma wake akaroora hambuya. Saka nyaya yakazodzi ichakomberwa nhasi yasimba rachiSanders pamupesa achinzi uya utsanangure nhau yako yekuroora kwakatora mukoma wako Cosmas Sanders, iwe ukatora hambuya vako vanonzi Ndomia Piri, tichiti yakauya nei nesuggestion box. Saka dare rakazoti totsvaga umbowo uzere kuti tione kuti ukama hwao hwacho hwakamira sei tigone kumusungirira kana kumusunungura munhau iyo. Saka pari zvino chisimudzirai kubva kuti amene kumberi kuti umbowo uripo ndo kuti udii nezvasimba. Ndamuisira kuti ikomberwe nhau yake. Na huyo makorokoni sasa sanga changamini na huyu kana sunga kanganwe ndoya vakazenge vawira mukoma wake uyu akanga aripo kwa ani mukoma wakanga aripo dani akabira akakupura kuti chitwe chakaitika ndizvo kuti pano kaukama sikainzi ndokuwana kwababa kuti kwana amai mukwana. Okay, rekatidai ninge baba mukoma nawo ngavawe vapupure nawo iwe baba vacho ndinotsa kuzakamira sei ngaurai chikwani chinhu chacho chamungoziva uyai taikumbira kuti mugone kuedza kutaura chokwadi chamunoziva maringe nenhau yeukama huri pakati pemwana wenyu nemudzimai waanayo vari kugara naye izvezvi. Magona kutijeketera munenge mapedza nyaya. Tine zvatazviitira kuti imimi ndimugone kusunungura nyaya iyi zvisizi kutenderera kungobva mataura chokwadi chandikuziva zvichiwa huripo hapana. Ukama huripo pamwana wangu kwaakaroora ndokwana sekuru vake ndokubva azoenda kunoroora mukadzi arambwa naasekuru vake kudani ndokwana asekuru vedu mushauri akaroora ambuya ndokuziva kuti ndina zvakawanda zvekutaura. Unoreva kuti baba mudzimai wake ari kukonzeresa kuti ashedzoka wakaroora ndambuya vake akarambwa nasekuru ndambuya vake ndokuziva kwandinoitei ndokumusha kwakaroorana baba vedu. sorry baba panapa muchekese uyu ndambuya vake imi munoita chidzimai vake aiwa kana ari muri kwana sekuru wenyu ari chenyu mukadzi wacho haanaye iye haina kukama naye mati iye haina kukama naye ndokudani matakaroora vanombadikiri pasina kuzwisisa sorry matakaroora pakaroora ana sekuru vedu saka akanoroora mukadzi akarambwa nani pamusoro nasekuru ndizvo ana baba vedu ndovakaroora kuno kwakaroora kuvanyombo saka asekuru vake ndovakarambana nomukadzi waakazoroora uyu wokudani kwete mwana womuchakoro ndokuziva kuita kureva kuti zviri kutsvagiridzwa apa uyu mukadzi wanaye ndambu yake kazvindozvamukure ndozvandiri kutaura. Saka mukuti hapana chimina chiripo. Ine handisi kuchiona. Veukama hapana mumwe here ari kuziva nhau iyi zvinozoita kuti mangwana paukama huripo pamhuri iyi
Uyu munhu agarapo kusipasana yani wake uri mumubvudzi wachidaro muchidaro ini takai mambofamba tozowana mabvunzo. Cosmas Sanders akaroora tete vangu inini Elia Masese ndiye ndakaroora nomuyapiri anowatezvara vaCosmas Sanders. Imimi ndiani wenyu? Kuwasha Mukuwasha mukoma akaroora tete vangu. iye ndobva azoya kutora chii? Ndatora mudzimai wangu. Iyo mukoma Cosmas Sanders ndiani wako? Goma akaroora uko ati Cosmas Sanders akaroorani? Akaroora tete vangu. Uyu azotora akatora mudzimai wangu inini mukadzi womunin'ina. wapanzwa ukatora mukadzi watezvara avo vari kumira vari kutaura ndo vari apa kuda sekuru ava vanogona vanga asingapaziviwo. Sendipokana nako ndinotera mashoko yambotaurwa pakutanga nababa vakagara pa yekuti ana baba vavo ndo vakaroora manzoro kunova kwatakaberekewa isusu ana baba vedu kuti tizove vazukuru vemanzoro. Mira ipapo ungairebese tobata pane nyaya wati Sanders ndiani wavo ndataura baba wati mukoma ne wati mukoma ndina wako iwe andina anga akaroora zvishwa kuno vavo wani atete wavo wani vavabvunza sekuru apa muchida kubatsirana ini muri kuti witness wevavo baba zemboizai urokupasi maonekwa muchapiwa mati mukowo wevavo handisida kuutedza ndikuda hwababa vangu tiri mudare chaimo witness kaya kana ukatoenda kukoti ipi neipi mwana wangu mukadzi wangu ano witness asi tinenge tine doubt of confidence panyaya iyoyo pakuti kazhinji kacho haangambofati mwana wangu ane mhosva asi baba avo tinoda kungoti tongoenda painformation yapa baba avo neapa sekuru avo tobva taita saka pane zvinoda kungoenda kune yapa baba avo. Imimi muri kuti zvataura avo ichokwadi here kuti avo ndatezvara venyu aiwa kuti ava ndatezvara venyu patikuenda asi kuti makatora mukadzi wavo tikuenda stage to stage paukama avo ndatezvara venyu pamusoro changami ndopandireke ndiri kuti kasikei kudayira havasaka manzwa ndapokana pakutanga kuti ndiri kupokana nazvo sei ndati ndiri kupokana nazvo handina pandakambogara kumanzoro ndichiti ndikuombera madzitezvara hakuna ana sekuru avo kana iwo nhasi kuhwitinisa kwavari kutaura kuhwitinisa kwakuda kundipandukira mudara hakuna atezvara vambo kumanzoro arikunzi mukoma wenu akaroora atetewo murume uyo ichokwadi inini handizoziva ukama asi mungwatawo wemukoma wenyu munouziva ndinomuziva madzimai acho akaroorwa nomukoma uyu ari kupiwe yatori kumusha kwavo vanonzi amani amarati mounowaziva ndatete uyo murume unomuziva here ndasekuru raiti zvakanaka ndinoona tazouya nopakanaka ndonofunga kwangu chibati vanova vachinzi akatora mukadzi akarambiwa nasekuru handiti ndizvo dzasekerera alright anyway tiri kuti isisu imi baba batsiraneyo kunzwa handitika murume uyo akamira akashinga zvari kutaura zviri kuratidza kubatika ari kuti mukoma wake uyu akatora atete vangu saka kana atora atete uyo kuda kuti mukuwasha asiri mukoma hatisi kureva mukoma wake ndizvo uyo akuzowanira kumunin'ina right iye manje abva achienda kutora mukadzi uyo anenge akunzi ndiani waatora ndoemawikeni mudano
waona kuti hatida kutenderera taitsvaga pane nyaya nyaya yedu inogona kunetsa pakutsanangura. Manetsero ainoita pakutsanangura nana sekuru vedu nesisisi vanyombwara kugara kwakaita gorokota riri kumapete haagariwe pasi mumwana ivo vaiva nomuturuzi kupfekana kwahwakaita kana isisu vanyombwa vakaroora vatiri hativaomberesesi vanoti chete uri muzukuru iwe iyoyo ndo nyaya iri kunetsa. mati vanyombwe vakaroora kwatiri hatiomberese vanoti uri chii chete uri muzukuru chete asi munenge muchiziva kuti ndiani aya ndasekuru aiwa mati vakaroora mukwasha saka tingati zvinenge zviporeswa nei nyaya iri papa ndeyekuti muzukuru wevanyombe ndikuuyo ari yakagera panonzisi pasina waya ava vanogona kubira chinhano chasekuru wavo vakaroora kuti vakaroora kuvanyombe vacho ndivo vanonzi vasandrasi vacho uyo anovakunzi anomukadzi akaroorwa uyo anogona kumirira zvakare chinhano chasekuru vakewo zvakare vese vachimirira zvinhano zvacho zvanasekuru wavo saka ndimukwasha natezvara vanhu ivava saka rega titaure tichiti apa kutaura chokwadi chimina zvacho chiripo chimina chikaitika ndicho chinonzi chimina ichocho nokuti uyu nakosimasi mukomana unoningira baba wo ndoumwe chete havasi wokufananidzira tiri kuwira pana kosimasi tingaende kule maita basi tamanaka muchipedzisa mukababanya kutumbura tikaende kurefu mapedza vakwaziziva asi nyaya chete kuti unoda kumboteerera saka regai tiri tisapedze nguva tanga takaita hedu tsvadzidzo dzedu dzakazara asi kana tati nyaya yapostpondwa iri kudzoka kuti muda tida kuti takatambowanzwa ivava kuti vane kurambwa chine nharo here asi takaita tsvadzidzo kuziva kuti pane ukama huripo chaiwo chaiwo hweropa huripo zvazvinoita ndezvekuti ezvinezvi mane mhuri yakaita sei nevamurigara naye musati dai kuri kuti patsika nemagariro echivanhu tine zvatinoita pane inonzi cheka ukama inotendera kuti mugare mese zvikunzwika inonzi cheka ukama yekuti hatichagona kukurambanisai kuti chirambai nai zvachose asi pane inonzi cheka ukama inoitwa mativi ese kumurume nekumukadzi pane zvinoitwa chevanhu zvinoitwa kwomukadzi chekuti tatendera kuti akucheka ukama kuti vanhu ava vagare vari vese havachagona kurambana munogona kuzouya tokubatsiridza nyaya yecheka ukama iyoyo kuti murambe muchigara muri mese asi zvanhasi sekuti baba vatenda panongodiwa chenuro yomunofanira kubhadhara kwamambo makuna kumu nechimini chamunofanira kubhadhara kwamambo panyaya yenyu ndozvamunofanira kumiita zviri kunzwika neki zviri kunzwika changamira asina ndine mubvunzo ndakaenda ndisina kubvunza mukange mandidzipa inini sekuziva kwangu kusiri kwababa kwangu inini zvazviri dare kuchizvimba inini mati ndakamirira asekuru vangu napana asekuru vangu vari ndivo vakaroora kumanzova mubvunzo wangu uri pakuti inini baba vangu vakaroora kumanzova vakabvisa cheka ukama nhasi ndiri kubvisa chimina baba vangu vakabvisa chimina ndo pane mubvunzo wangu ipapo aiwa ipapo mukunetsanirana pakuti kwamukutangire kuna sekuru nekuna baba venyu zvazienda baba yakakomberwa nachangamiri pepa nepataurwa nasekuru ava nepataurwa nasekuru ari kunzana endai pane mukoma wenyu motangira pane mukoma wenyu musatangire kuna sekuru nekuna baba hungu paukama hwochekoche huripo hwokuti imini kumadzisekuru yenyu asi tikuti pataurakari vega ndimungavazinzwa tati panongodiwa cheka ukama ira vanofanira kuti vanozoita asi atitanzi yakaitwa kudhara saka zvadaro tingoda makunakuna nechimina zvinofanira kuya kwamambo aiwa ndazvinzwa changamiri gushungu
Mazvinzwa. Ndio zvinongodi watete. Zvinoyariri kushungu. Isempera kwa April. Ndio badala kupera kwa April. Maika basa changamira. Panhau yedare ramambo na simba rashe Sandras yazokomberwa nhasi nedare rakadare rati simba rashe Sandras achabhadhara mombe imwe chete yemakuna-kuna nemombe imwe chete yechimina panhau yokutora mambya vake hensaine Knowledge Maruza aripo.